vaimba vachiti madengeri hondo nevanhu vaivaopresa vaimba vachiwaya hweti pasi. Vamwe vacho ana Joe Hinks vave vaimba vachiti ivo usatijairire vachimba varungu kuti vaivaopresa. Bob Marley akazoiswa kumberi nepromota ndikanganozareka anonzani anga akavenga Peter Tosh saka adzikira potential bus vaisa Bob Marley kumberi. Asi Bob Marley asati aenda akaudzwa Peter Shona Banwera vanzi wauri kuendawo unoona kutadza unofa kana kuenda seva vasava vari tu. Peter Tosh naBanwera vasava vari tu vari kuJamaica vachiita chirastafari vachiita mai vanhu vaitana Ras Frank Eye vamwe vakarohwa painonzi 90 degrees in the shade. Saka Bob Marley aendawo kubva aenda paanoenda zvaakanoita nenyaya dzake dzaiita. One day Bob Marley airohwa jogging pafenda paanotariswa muviri wake vaonekwa kuti Bob Marley pane panga achimborohwa cocaine. Zvakazoonekwa kuti Mike Jagger ndaipa Bob Marley kuAmerica aiti akasangana naBob Marley vamumwenda naipa kuona pati pane magangsters. Bob Marley ozongoya mumba anenge akuita mamotions mamasiri kuti vanhu vaimubvunza anenge vakumuona kuti munhu hayi. Then kuenda kwakaita koko vaonekwa futi kuti iye paaka ane ngirini ane chimweri chainacho kuchibhunu handiti ndo paakaendeswa kungirini before izvo asati akazorwa concert yakarohwa yakabananidza vanhu 2 maoko so achitamba vakaipa speech yaHaile Selassie kuti until there's no white race and inferior. That day asati aenda ari kuRiao South iye nemukadzi wake akakwara zvakaipisisa. Iye bullet rakumailo rakabva nekunoku rikapurisana kawaya rikanorova neuku vaiswa bhandi but akabuda ropa. Mukadzi wakanga akwadzwa musoro pakati kwashutini vari mumomo kuti nemagangsters vamene nyaya dzavo wakati pane magangsters akazotsvagwa nemamafia emuJamaica akabatwa akaurayiwa chese uzi vaida kuuraya Bob Marley sei. Bob Marley akati paakapedza kuimba akataura kuti vanhu vangada kuti nyika ine imire they can stop me pakarwa song akapfeka jean ne brown ngene brown chakasungwa chisaga chemarasta kiji ndochanga akapfeka zvero. Zvabva kudaro angato threat to the government because CIA yanga isikamudi because mina highlight vanhu kureggae music. Bob Marley akataurwa naye naningirina aitwa interview avanzi Bob Marley music yako unoimbirei wati mari une mamillions mari music yako kadze because people like Bob Marley akati I don't have money is number of numbers. I only sing for the difference. Music yako ambition. What is ambition for music? My music is free reggae, the people with reggae music. Atomatoseka chamba beza kidzanza atimotsa wani zvakaitika mufeso umwe waBob Marley angari etisaka akafa bottle neru mumwe chakafa kumhanya mushina akapara brain vanhu vasati ndomakangamo wasara ezvezi kwasara uya shamari yamwe netaona yaFacebook anonzi Melvin Junior chowamujunior wamugugula paFacebook. Ini nandine shama dzawanda dzeJamaica naMagideon Records aiziya nandine group ronzi Reggae Everyday paFacebook warosvika pakanzi Reggae Everyday ratogadzira bananzi everyday maartista African Jamaican vaisa mugroup rano kuti vazoona maartista ndi mafollowers akawanda. Saka ndantoni mafriends asina mafriends emuZimbabwe nani mafriends amwe ngati maJamaican asi maJamaicans anokuyuka una mafans vamwe chituzira mari ndapesa nato ndakazoenda kumberi ndikapinda ma-t-shirt echirasta ana Rich Spice aya vese na Don Carlos vese ndakavarwira vapane muno ndakatomboaita futi but ndangasikazviziye vanhu kunokugozi vanhu vamwe vakasara South Africa is like background nemurumbira ndakaita madaita t-shirt yaBob Marley ndakanyora Richiswitch ndakaita 1 year andazoiprintisa pa-t-shirt yaDon Carlos yanzi Crucial Shushushi mandaita green ya Luciano yanzi Ismia Danger ndakazvisa na Rich Spice ndakamunyora children crying for love kana vaidana saka ndakazomira kusvika dare munhu musikana wangu kanga ari kuAmerica ngari kuJamaica ndikataura for 8 years chiti chasangana David Bana ngari kuJamaica akuda kugayani asi muJamaica ndakagwerera kuma-Caribbeans akuna ma-Caribbeans akazosangana muFacebook Rastafarism magroups aindiita takafoma magroup akawana na-Children of the Most High nana Bob Marley pictures yatiri madini tandiri mapicture akawanda vanhu vaingachifareni nandinoitorasta vanhu vaindifarira because ndaisecha maquotes evane masongs avo pasong emunhu wese artistic anenge aiterera ndine mawedzi andoterera ndomakotesa nomuisa akanyora mawedzi wavo kana pachake ndita kukotesa zvinoizvo zvaigona kundisa mari ngenda mberi chitora mapictures ichisa ikoti yake
kana ari uyilinge ikoti yake zvakazitika mukadzi wangu musikana wangu takazokuromisana kuti iyo tichasangana chaindipa zvese zvakaita zira kana kuita senge ndambusekono kuchisalasmasnika titerwa zvandoda ndova mari kana western union zvazvakazoitika mari iye aida kuti tanga takazopesana nekuti religion yangu ndakakura chita christianity iye yanga ari rastafari church zvangakabhabhatidzwa kuchechi ino yechirasta akachinja zita rakunzi tiseselas asi imwe zita rake rainzi uda saka inini akazoneti iwewo tikatsvaga toda kuti munzi mutukwako unongochinzi rastayoselas baazoya kuno kuafrica auya kuno africa zvima zvabenda patinetsana vangoseparatana nauti kuti taseparatana saka kune vanhu vakawanda ana george vakaimbwa vaive nabob marley munhu aibika corn soup George Keep the Fairlight pane mamakuma songs akacreditwa aipiwa Bob Marley uzowedzera machuni vamwe vanonga vasina mari voenda kwavarumupisira mamwe ngoma unoma nokrai yakarwa nemwe munhu aitonge ari guitarist but akatongomutengesero because akaomerwa nekunhu mukirene iye ozochinja obva azoita futi Banuela ndiye akaimba Roots Radix Radio akati ada kuza Roots Radix Radio vanomublema because Banuela akapromota dance yaukuona iyo Roots Radix Radio akati dance is nice chicks because association is right out it's nice to usaka izvo zvangoitika pauri izvi haizvo zvandangosiyana nazvo akaunti yangu yakabva yekwa zvekuti ndotofungidza kuti akaunti yangu yange iri followed zvekudaro because akaunti yangu yakerwa ikaitwa zvakadhipa manga isikakwanisi kuita because ndakaisa security codes izvo ndine vanhu 5 yakwanisa kuti ndikaishaya ndotumadi vanoita code yakati iwoita code yakaiwa but izvo zvichiringonetsikana nairimo but waigoogle wakaona pakanzi Raslion Selassie unotoona pamwe pane mapictures angu nemamwe mabhana ndaibata t-shirt inodaisa chiguru chacho chekuti t-shirt yacho yaimira chinja chine shonga yacho one piece momzi yaBob Marley atauvaona unenge iri nyaya momzi waBob Marley baba vangu vari murungu vangu vari anonzi machai anouya mamissionaries vaita maina mwana Bob Marley baba vacho but chaiuya iriko vanenge vakafanana naye ari church friend yake especially panenge akamira akapfeka sutu sovaibva vanochata natamari apfeka sutu ipavo ndikovaunyasoona kuti chicha chakafanana nababa vacho akazoya futi kuno kuzimbabwe aya zimbabwe kuno akanonomira muNairobi king ndoma akafutorwa maresource anga neimwe munhu ungainaye vaibva naye ikoko kuno kuzimbabwe akauya Bob Marley was going to be happy because Bob Marley anga akafanana nevanhu vakaita sana Magaskavi kana Martin Luther the King kana maBlack Panther vaifarira nyika dzinhu dzatarwisa varungu vakurirwa saka Bob Marley avafarira kuti Zimbabwe yahwina by song yakaita mumazvoma vangoimba kuti Zimbabwe song yanga brother you are right so right we gonna fight for our rights everybody Rastafari in Zimbabwe akabaita popular kuti Zimbabwe is like Jamaica because Bob Marley angasiya chinchinoziwanavo vanotupa magirazi but paakaita pambaine incident backstage pane zvakaitika kuti vamwanisi vakazvitiza Bob Marley asana akagara achimbarika netimu isakaita president yemuFaro Stadium akaita president vamwe pane chinja raita mabackgrounds vanhu vakuko vanga vaitotya bozvira vamwe vasi vakauya neushindi iyenda ngasingaiti mwari anomutuma Haile Selassie anga ari pamission zavachiona vanhu vachimubhiga seri because he was not akasikabate futi but airwisa maoppressors iye aita not on the black side and white side and both side but Bob Marley paakazonge arwara kurwara kwakaita Bob Marley akaadhimitwa pamwe pane adhimitwa Bob Marley nechakaitika inotsvagirwa kutaurwa kwazvo CIA vaipatoni against naye because aiimba zvinenge kuti vanhu vazvinzwa itotiwa inenge iri influence people aizotaura kuti I want to free the people from Americans saka zvakazivikanzi akazoiswa bhutsu munhu akamuisira mubhutsu ainge iri cameraman Bob Marley akarigwa nevanhu vanoziya nezvekuinterview nekuona vanhu kuteerwa nevanhu iwewe unenge uri nyaya dzako saka unongoteerwa nekana CIA zvapana nemunhu unoteerwa ne10 kana une nyaya saka Bob Marley zvaakazoita
akazotsvagirwa cameraman akazikana kanoda mapictures vatiri kutsvagirwa cameraman akaita shamari yake one day bauya baanomupa nezepresent allstar yange ri7 bomari pari kunzi paakapfeka bhutsi akatobayiwa bati ai saka munhu yakabvaziva ndisizendo bomari but mune tikutaurawa zvinoitwa mumapepa nawo makuri nomuwedu zvinonzi munhu iyeye ainzi Mr. Oaks. Saka Mr. Oaks munhu akava hauta singaite paupenyu hwake pavanhu vakanoasasineta munhu akavarwadza dibomali bcause bomali was young akatosha mari yake yeoaks vatoma friends saka zvamurwadza kuti akazopa munhu bhutsi netunzi saka paakazofa bomali akadedza mwana wake anonzi sigmari akamudza kuti money can't buy life ababhirwa musoro baaccepta Jesus Christ as his savior vanga kufa agirwa rasta akabata bhaibheri akati I accept Jesus Christ as my savior vaazoshaya ashaya baanovigwa akavhurirwa bhuku rake Psalms 23 the Lord is my shepherd akane bunch of mbanje mahedzi embanje akaisiwa mguva bhaibheri akavhurwa since 2023 itatosha akafa akazofawo anga anisani yetai amene gangster akatoa tai raitenga bei sili ngoti magangster saka amene tai itatosha anobhadhara munhu mari yake tai rayo sambese pakabhokera akasvikona pari kuchina asha akarowa madrive but ndike mari yange tai itatosha nemuzvaga akataura pauraiwa izvo kuti arimo mujeri zvinoakura manje anomuda kuti mazvikaugurani ndeflex so achiriko but achiri mujeri saka tatosva anovigwa pabhuwa pake pakanyorwanzi ledjara izeni miskata panoenda ndi akazoshaya mumamanda panoenda akazopiwa nyembe dzakawanda nenyaya yemusic through Bob Marley nechato panoenda ndi akasara nemauya acho nyamana ndi akasara nemauya acho matrofi acho azo kuidzisa shaya Rasta ana Frank aya variko marasta cheche ariko manyabhingi cheche nemaida vanosha saka vakawanda saka narasta aya ndo akatanga nechirasta vane 96 degrees in the shade yekuraiwa kwakaitwa marasta nemapurisa marastafari achiswa majeri achinzi iyo zita rakuonani yese vaingoti I'm Rastafari yese pavakapinda mukoti vakanzi kuiwe unonzi ani Rastafari vabva vaburiswa so vakazongopiwa mutongo mushoma because vainzi vasrespecting the law of court so vakazopiwa anenge 2 months mujeri vaiswa mujeri asi 60 degrees in the shade nenyimbo inzi 96 degrees in the shade we want no saka ipapo ndipakwareva marasa akati kwashutikidimba amafana aitambudzwe chirasi atakwarikwaa nezasi aingobatwa namusoro kutandwa nebhabhilani nemujameika saka Bob Marley izvozvo akazvifaitira futi kuti zviperi zvizvo akabatanidza minista uyo maoko asoya namboingataura Jamaica yange yainani but ezvinezvi ichingoriko shootings pane mumwe akatotwa futi angatokura saizaitema naBob Marley ainzi angakuru yemagangsters chichi anenge atori boss mafia saka akatozorohwa futi kuti akarohwa gun shooting vanhu vachipurira uye anonzani mufana uye awana ndichisingekuna human dau futi angari mufana angari munhu aigona kuimba saka vana vakaita jerasi kuti human dau akuenda kuamerica but human dau akasiya songa arowa hit song yekuti Africa will free 90s Africa was free because it's very believe kuti vakabva kuAfrica vachiti vachanoita marasa anobhilivha kuti imini makapusa uye muchiti Jesu anga ari murungu Jesu anoti iye Jesu anga ari mumutema vanhu vakangwara ndo vakazochinja vaona kuti Jesu akangwara save wamuita white pane mapoems akaimbonana akarohwana naRas Franco ai nemamwe masongs kune vamwe majamaicans amusati mamuskanzi nima andova masongs anonaki zoti iwe kuti uizi hard kutumanzi vakaita sanaRas vamwe vatsarire Ras Ifa vanenge vari kuJamaica vanowana namagideon records vamwe vacho vana havari Spice Girls vanongomubhiga vamwe vanoda ndiChronixx but isi Spice haarifairwa manje Sabua saka iwe wakazvisiyasei
indakaziya turi ndaifarira music bana ichikura ndaifarira reggae music saka ndakatanga kutedzera reggae music ndezi haturi mimi ichiona mafriends enyu bana tomuti weida mbotora naye bana kazoenda kuchani ndikashuta bana tanga nemafriends anga ari right ndoona kuti kainakidza plus malikes anenge akawanda marasa anonakidza takavhara magroups tine mamwe marasa ari kuzimenyika all over tiri kuno kuchitaura nawo tichivhura magroup tichikomeketeka but zvinokuspoilana kushanda because unongova ungogara uri pafoni mafriends anenge ari after you vamwe vacho vanenge vaine mari kurapapirana anenge angogara pamaiyo unogona kutadza kushanda manikukonyerekute saka time yangu yakawanda ndegara ndepafoni kuti mafriends angu akasingatifaire kuti ngondinganya kugara pamwe anotangisa foni aizvezvi haim Facebook free vanambe vamwe vanoti uchitori nawo zvako ndinawo but account andina zvinhu zvandakudza ndafacebook maikirwa yakaitwa handinesozoti ikirwa yakaitwa ndingoti ezi kuna nafana kuna na India vane chikoro vanongonakidzwa vari vakagara vari piri vachingotamba nefoni kuti haichipesika ngochiuka ingovadaisuraizurwaonayogoase hazvina mari mukati hazvinasei ifacebook inongonakidza pane ava vakadzidza seri vanenge vari kuvidhanza hati po vanongosi if you are posting shit exactly havade kuti munhu anoposta shit pafacebook vanda munhu anoposta zvinhu zvine brain zvinotaura zvinhu even vanhu vanoposta gospel wanda wari unoona unongotore malikes kana makotsi ekuti unotora shira wobvonyora quote kana poems uchieni mofriends varungu vanobva kuda uchigona vanonyasinyora chirungu chigona uchitaura autofoda vanoti varungu kuti good morning good afternoon kuita sei papo vanokwana ngokureada ende havadzivise mamessage basi once vanokwana kuvhunza chinhu chakakuvhunza after 3 years ivo bvotaura nezvimwe anenge achitozviziva vanoti unoenda saka unobva wajamba ndozvinokawanda havakwanisa kubata vanhu vayambozi vanenge vakumba unongousvika wakapenga umbiri iye anongobvunza wozodaira zvinhuizvo anenge achitokunyora kwakwa ndiunoti auyaasipepera but kwawirana nawo zvavo vamwe vachimodifrend vamwe vanhu vakanotoenda kumberi totogara life yemukasi ucheee inokutori kukasi ati vanotanga vakuvheta kana 10 minutes kutaura chitokwadi ukuti ipapo wadaiso wakagara nani most of the friends musikana wangu yavaziya vange anachodza pana wiri ana bibidi besi atodedza vemazita andokutonda ndiri kwaningi ngochitei salasiyo sinowandifonera because paangagara ronzi arendi kuamerica tatangataura naye ndiri kuzimbabwe ndatangataura naye naidevin maskati tongotaura zvakanitso patimbatoenda after kugara 3 hours 4 hours tatotesipaa saka ufenda kuti wewe netsani dzako dzebasa manje watowira into plus anogona kukuspoila iwe zvekuti haudi kuzoshanda mbeba ari mutanzania anogara kuti Dar-es-Salaam vakashita vakaita inonzi repatriation. Repatriation is a must ndemari avanhu vari kuti anzika tizveketinokuita kuAfrica kuti kwatakazvayo kunoku ayana wana gotu Mount Zion vachiti Mount Zion vachitaura Ethiopia because Ethiopia ndo igomo inosiya CD play kuti vanhu vanouya kuno kuAfrica vanongochuza nyika yaanoda vanogarako anongochuza nyika yaanoda kuti anogara kuZimbabwe obvoya kuno asi kuZimbabwe kuno kwavachiwaya vanofunga kuti zvinhu zvinongoendeni saka vanhu vanoenda kuna Ghana kwekubva tangoita life ikoko but anenge ine mari dzanenge achitambira kuAmerica dzanenge akasenza dzinenge chipopinda makosi but achigara kuAfrica kurudzira vanhu vamwe vanovhura matigalari vamwe vanovhura marestoring vamwe vanofana kuti vakurudzire Africa because vanenge vachiti vakabva through ngeni ndiyakavatora anogani Christopher Columbus vanhu akatomboimba song yekuti Christopher Columbus was a great liar. Ainyepera mabreaks ainyepera mabreaks angwara nana captain imwe ainzi yekubelgium akazodonzerwa statue yake akacheka vana makumbo nemaoko DRC Congo. Saka Rastafari inonzi Rasta King Belgium akacheka vakomana vana veAfrica
so vamwe vakatoni mapox vamwe vaimbirwa kunzi panemba culture ringiranzani Joseph U culture paanoti kingaliti innocent bloodshed in a Babylon vanotaura nyaya yake pasoma achiti vanhu vakaspriwa mapox chiuraiwa vanodiwa zvavo but vanhu vekuti vaitotambwa nevarungu vacho asi vachitowatuka futi anafange munhu anonzi Joseph culture kutemba songo kutuka varungu vangu vacho vari kujaivha vakapfeka zvinenge zvematoro magaba zvinhu vachidaiswa varegwa vamwe vacho vanenge vachijamba vanoitamba varungu vane dread ravo so vanaroro vanoti vakatanga kujamba so vanojamba concert ese amaconcert avo ma3 days concert ekuti kana maspika acho anomoya anenge akaibva gomari akasiya futi maspika kuno vachitira kuti anozopota chiva chimari maspikers asitanga kuzotsarwa saka kunenge kwakasara ine instrument iri yakasiyiwa kuno because yakaflya neinstrument yake vakaenda akaisiya pakachakaenda ina Bob Marley akaenda akaisa gitare but gitare make akaisa chamba yemunhu saka akazoivina mutege basi kana kuita neflag yake akasvika kubahanisa flag yeZimbabwe iri upside down pawindo rake paona Hope Street panumber 9 Hope Street kuJamaica akasvika papo petengeswa mastar vanhu vanenge vari kunzwa nevechitengesa mastar munhu akavhizira Bob Marley neMichael Jackson nevakomo vake Jackson 5 vachifamba vari muchimotikari chinenge chikarevanisa vasvika pane zimuti ranga rakakosa road ranga rakarodonga pawatoseka pawagare pabwatirwa picha kubva ndisina telefoni wakoma ke Bob Marley kakatogara kadaiswa chitova chambe